vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu, saka iniwo nyaya yangu yakamira sekudai so. Mushure mekunge ndanzwa nyaya yevamwe avo vainge vachiti ivo vakabva kuUK navatete vavo, then vakabva vazoenda kune imwe n'anga iya ikazopa vatete vavo svimbo kudini kowe. Iniwo ndo zvakaitika kwandiri, but now ndiri kugara hangu muSouth Africa, but hey, upenyu hwangu marwadzo, upenyu hwangu hunorwadza. Saka mukomanashi, inini amai vangu zvakaitikawo pana amai ndezvekuti amai vangu ivo vainge vachiita zvechipfambi. Baba vangu vainge vasingagare pamba 24/7, vainge vari musoja, vaingoyawo kumba pano nepapo. Saka takatokura tichitorerwa nagogo, then mushure mekunge vana tete vazobvawo kuvarume nekuda kwezvinonetsawo mumhuri, saka vakabva vazotanga kungogarawo pamusha. Takabva tatanga kushungurudzwa nekuda kwechipfambi icho chainge chichinzi ndo chainge chakaitwa naamai. Saka vangu vakabva vazobatwa varere mubedroom mavo neuyo ainge achinzi ndiye ainge ari mukomana uyo ainge achishandapo pamba ipapo pana gogo, ari mukomana wemombe. Saka mukomana uyu kunyangwe kuzofa kwake, patori ne big suspicion, and vanhu vazhinji takangokura tichingonzwa zvingonzi baba venyu ndo vakaponda munhu iye because akazongowanikwa mugomo, but paakawanikwa mugomo ainge achiita sekunge ainge akazvisungirira, then nyaya yacho hakuna kana kwayakazomboenda, but vanhu vainge vachingoti munhu uyu iye paakaonekwa pacho aitoratidza kutoti akazotosara ozoita zvekusungirirwa mumuti, but munhu ainge atourawa kudhara, but nyaya yacho hakuna kana kwayakamboenda. But baba vangu ndo vainge vachingofungidzirwa kuti ndo vakaponda murume iyeye. Saka mama pavakabatwa nana tete varere mubedroom mavo nechikomba chavo, mama vakabva vatiza ende vakabva vatongoti ramwa. Amai vangu vakazosvika pakufa ende ndisingatombonyatsokuvaziva, ndainge ndatokanganwa chiso chavo because vakatisiya tichitori vana vadiki, havana kana kuzombodzoka, kusazoziva kuti dzainge dziri nyadzi here kana kuti vakabva vangoramwa baba vedu vachibva varamwa zvekare nesu. Saka I don't even remember my mom anymore. Zvino mukuzokura mukomanashi taingofara musi wekuti baba vanenge vauya. Baba vaiti vakafona vakati ndiri munzira ndiri kuuya, ndo pataibva tazotanga kubatwawo, at least zvataiona kuti apa patiri kubatwawo sevana, but taiti kana paya baba vachingonzi vadzokera, then taibva tatanga kubatwa zvekare senhapwa, tichitukwa tichirohwa. Paingoti anenge ada kurova aingorova, anenge ada kutuma waingotumwa mukomanashi. Then vamwe vatete pane pavakazonditora, saka vatete ava ini ndainge ndakaenzana nemwana wavo, saka vakanditora ndokubva vandibvunza vakabva vati wava kutotanga kutogeza here mwana wehanzvadzi yangu? Ndakabva ndavaudza kuti ndava kutotanga kutogeza. Saka zvavakazondiita mukoma ndezvekuti mwana wavo paainge ava kugezawo mazuva ake, vakabva vazondipa chipfeko chake icho chaainge aswera akapfeka. Mukomana chichainhuwa sei? Munongoziva kuti ropa rekumaperiod rinonhuwa sei? Vakabva vandipa, vakabva vanditi ndinge ndichipfeka penti iroro. Saka ndakabva ndazoritora ndikabva ndazorara usiku hwose ndakaripfeka penti iroro. Apa mangwana acho makuseni vainge vakanditi ndisazorikurura, ndaifanira kuzoswera ndakangoripfeka. Saka ndakabva ndarikurura ndava kunzwa kuti panabva ndiri kunhuwa, and at that time ndainge ndavawo nemukomana wangu. Saka ndainge ndichida kuenda kunoona mukomana wangu, ndikabva ndaona kuti handingaende ndichinhuwa kudai. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndanogeza. Mwana wavo wavatete akabva azonditevera, akanditevera kuya kwandainge ndiri kuchinja house, ndokubva anditi ko bhurugwa rangu riripi. Saka ndakafungidzira kuti maybe ainge ava kurida back, ndokubva ndatomuti ndatori wacha iri ukasi wava kurida here, mira nditange ndariyanika. But akabva angoti no, ranga richidiwa namama. Saka akabva azoenda nokubva azonodana vatete
vatete vakabva vauya kuchinjau square vakapopota munozvinzwa mukoma, ende kuti nditi vainge vachipopoterei handitombozivi, but vakapopota for a very long time ndokubva vangondituka. Then inini ndakatongosara paya ndiri very confused. Vakazodzoka zvekare vainge vakabata chimwe chipeki chemabhurugwa manyowani ndokubva vazondikumbira ruregerero, vakabva vanditi sezvo waona kuti iroro rasviba chitora awa mabhurugwa awa ndeako. Mukoma, ndakafara zvisingaiti because upenyu hwangu hwose ndaingova munhu wekuti kana bhurugwa rikanzi rasakara ndaitongoramba ndichitongorisona, but ipapo ndo pandakatotangawo kutopiwa mapenti manyowani, ndikabva ndamatura ndikabva ndapfeka rimwe racho. Ndakati ndoda kubuda, vakabva vazondibvunza kuti ndainge ndichida kuenda kupi, ndokubva ndavanyepera kuti ndainge ndiine shamwari yangu iyo yandainge ndichida kuenda kunoona, but vakabva vati chimbomira kubuda nekuti ndinoda kuzobuda newe. Saka takabva tazobva pamba, it was somewhere kuma 5 p.m. patakatanga kufamba ndokubva tazoenda pamba pevamwe gogo ava vainge vatori n'anga. Takati tasvika pamba pavo gogo vaya ndokubva tazopinzwa umo mavainge vachiitira matare avo. Tirimo muya ndo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichipfugama. Ndakapfugamiswa paya, ivo vatete vakabva vazotora tsvimbo iyo yainge yakabatwa nagogo vaya. Saka tsvimbo iyi vakaigadzika first panhova pangu ndo pavakatanga kuigadzika, vakabva vazoigadzika pahuma pangu nepamafudzi angu, then ndokubva vazotanga kundibaya mudumbu zvainge zvichirwadza. Ende vaiti pavakatanga kundibaya vaiti vachindibaya zvainge zvisingarwadzi, gogo vaya vaibva vatanga vapopotera vachiti iwe ndatibaya wazvinzwa. Then n'anga iya yakabva yasimuka ndokubva yazouya paya pavainge vamire, ikabva yabvuta tsvimbo iya. Ndakabayiwa mukoma zvekuti ndakaita sekunge ndicharutsa, but vakaramba vachingondibaya. Vakati vapedza kundibaya kudaro, ndakangonzwa kuti mudumbu mangu umu mainge muri too empty. Then kubva ipapo kusvika pari zvino handina kana kuzombogara ndaenda zvekare kumaperiods. Ende mukomana wangu uya wandainge ndichidanana naye akabva andiramba. Ndakarwadziwa mukomana achi because akangoti achingobva kutraining yake yechisoja ndokubva ndatonzwa kutoti ainge atotizirwa noumwe musikana uyo wandainge ndichitodzidza naye. Ndakarwadziwa mukoma, asi zvekuzviita painge pasina. Saka mukuzonokurawo ndakazongoramba ndongodana nawo nevarume vakasiyana. Mukoma, kuti nditonzi ndakazokwanisawo kubata mwana, it was by the grace of God, because ipapo ndainge ndaenda kunoshanda somewhere else. Pane pandakazobva pamba ndokubva ndazoenda ndikabva ndatanga kugara mukwekwe. Saka ndainge ndina vamwe amai avo vandainge ndichivashandira samate. Baba vacho manje vepo pamba ipapo vakabva vazotanga kurara neni. Baba ava vakati varara neni kuda about 3 months ndo pandakabva ndazongotanga kurutsa, and I then found out kuti ndainge ndiine pamoviri. Amai vacho vakabva vazozviziva kuti ndainge ndiine pamoviri, vakandibvunza kuti nhumbu iyoyo yainge iri yani. Ndikabva ndanyepera umwe mukomana uyo wandainge ndichidanana naye, because pandakambotanga ndaramba ndichiti munhu wacho handimuzivi. Vakabva vati saka ndikuda kukutengera mushonga wekuti nhumbu iyoyo unge uchiibvisa. Ndo pandakabva ndazongonyepera umwe mukomana uyo wandainge ndichidanana naye, but iye akatozviona kutoti nhumbu iyi haisi yangu. Nekuda kwezera rangu akabva avhundutsirwa namadha vaya vandainge ndichishandira, vakati ndinokusungisa, because at that time I was only 17 years old. Akabva azongondigamuchira because ivo ndo vakatondiperekedza kuti ndinge ndichienda kumba kwake ndinge ndichimutizira, ndokubva andigamuchira. But aitongondibata rafu achitongonditi mwana yeye hasi wangu, even though ainge achindipa pressure yakanyanya achinditi nhumbu iyoyo ndikuda kuti unge uchiibvisa, but nekuziva background yekumhuri uko kwandinobva ndakabva ndaramba. Nhumbu yakazoti yakura, one day akabva azondirova ndokubva ndazomutiza ndikatanga kugara nasomeone else. Ndakati ndazvara mwana wangu mukoma, pandakadzokera kumusha ivo vatete vangu vakaita sekunge vachafenda, because vainge vachitomborina kana kumbotarisira kuti ndichadzoka ndakabata mwana iyeye mukoma akazomborwara. Aingoti kana vakamubata mwana iyeye then aibva azotanga kupisa muviri.
Saka mukuzonotaura naye mwana wavatete akabva ati hei, dai kwanga kuri kunziwo mwana wangu dai akararama, izvozvo tingadai titori nevana vedu matwins. The same time that I fell pregnant pandainge ndiri kukwekwe, that was the same time iyoko paakaita pamuviri, but akabva azonozvara mwana ainge akafa. Akaita 2 times achingonozvara vana vakafa. Then ndo pandakabva ndazobva kumusha ndikambogara muHarare ndichingoraramawo ndirimo mumujolo, ndikabva ndazouya kuno kuSouth Africa. But mukoma, kana ndikada kukuudzai kuti upenyu hwacho hwandinorarama, hei, hautombozivi kuti upenyu hwacho hunenge huchida kuti unge uchimbonyatsokuita sei. Kunamata tinotombozamawo kunamata, but at the end of the day unotoona kutoti pacho paunenge wava kuti iko zvinozvi ndoda kuti ndinge ndichimboita serious nekunamata, but zvinobva zvatoita worse. Like the beginning of this year ndakataurana naTsano, hanzvadzi dzangu zvekare nemunin'ina wangu, ndikabva ndati dai tambotsanya. Saka takangoti gore richingotanga ndokubva tapinda pama 10 days sezvatinoita kuchechi. Koma takazosara topedza 10 days dziya, but tainge tasangana nemachallenges akasiyana. Like Tsano, ivo last year vakasarudza kusaenda kumusha because murungu akavakumbira akati iwe usaenda kumusha, then vamwe pavanozodzoka then iwewe unobva wazoenda paleave. Saka ivo kwavo vanovhura musi wa2. Saka vamwe vakati vadzoka ndokubva vazoenda vakabva vazonotaura nemurungu kuti vainge vachida kumboenda paleave. Apa vainge vatomborena kutombokumbira leave yenguva yakareba, vainge vakangoti at least 2 weeks ndokwanisa kumhanya kumusha ndobva ndadzoka. Saka murungu akabva azoti alright, ndikuda kugadzira mari dzako. Then vakazoti vadzokera kuma offices kwemurungu. Tsano vanoti murungu ndakatoona atondichinjira face, ava kutondipopotera. Then pavakangoramba varimo muoffice, murungu akabva atoti kwavari zvinoreva kutoti basa racho hausi kuda, chimbodzokera kumba unge uchinozorora. Vakangoti varamwa kutsanya, the following day ndokubva vatoforwarda mamessages mugroup, vakabva vati ndadanwa nemurungu kubasa. Saka ndo zvinhu zvokuti zvinotiluzisa hope pose paya patinenge tichiti tikuda kunamata. Unosangana nemamwe machallenges, but mukoma machallenges acho aunozosangana nawo, ini ndinoona sekunyepa zviya zvavanotaura kuti hanzi Mwari hafe akakusengedza mutoro wekuti iwewe haukwanise kuzokutakura, but mimwe mitoro so yatinotakudzwa naMwari mitoro yekuti wega unotoona kutoti uyu mutoro uyu handikwanise kuutakura ndiri ndega. Ndiyo nyaya yangu iyi mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi tiripo pama 10 days bhodhi vakabva vatodzingwa basa, asi musi wavakangomuka varamwa vachiti handichadi zvekutsanya, vakabva vazotextirwa nemurungu vachinzi dzoka kubasa. Strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda pamessage yedu inotevera. Message yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I know kuti a lot of people here they have a habit yekupota vachiblema my stepmothers, but I am here to tell you my own story. So zvakaitikawo kwandiri mukomana ndezvekudai so ndakasanganawo naHabi muno muSouth Africa. Munongoziva kuti men they are dogs and they lie. Habi pandakasangana naye akabva andinyepera kuti mudzimai wake ainge akafa. Ndakabva ndanyura murudo, then ndakati ndanyura murudo muya ndokubva ndakasika ndikabva ndabatira pamuviri, because Habi ndakatoona kutoti baby wangu uyu mari anayo. Ndikabva ndati regedzai ndinge ndichitongogara ndadzikisa midzi. Mukomana ndakati ndava nepamuviri, nhumbu yainge yatokura yava pastage pekuti kunyangwe ukapindwa nemweya wekuda kuibvisa autombokwanise kuibvisa. Ndopandakabva ndafind out kuti Habi ainge atori nemhuri yake. Ndakarwadziwa ndikachema ndikaita sei, pose apa ainge achingondivimbisa achingonditi Gulezi vako ndatotaura navo, Gulezi vatoti hapana kana dambudziko, iwewe you can become the second wife. Apa hama dzemurume dzainge dzitori on my side dzichitoti maini tinotokudaiwo zvekudaro, do not give up because murume uyu ndewenyu. Saka ndainge ndatova nechivindi chekutozviudza kutoti munhu uyu ndewangu, murume ndewangu. Ndakazvara mwana wekutanga ndisati ndatombo introduciwa kuna Gulezi, ndikapamwa zvekare chimwe chana chechinumber 2. Gulezi manje ndopavakazozviziva kuti
inini ndainge ndiri the second wife, ndakatukwa mukoma ndikashorwa. At that time ndainge ndiri kumusha, saka pane weukama akavaudza kuti kunoku kune umwe mukadzi aunzwa nasekuru or whatever. Mukoma munhu akabva andifonera kutoti nditi vakawana kopi mafone numbers angu, ndokubva vatanga kundituka, vakandituka vachinditi uri hure, uri muroi. Asi sezvisinei veukama vainge vachingondisimbisa, vachingonditi murume ndewako, you need to share, this man also belongs to you. Saka pakabva pazoita a great challenge, because Gules the day ratakazonzi taifanira kuti tinge tichisangana, takanosangana kumba kwavo, but Gules vakabva vazosimuka pavainge vari, ndokubva vazondisvipira kumeso. Ndakabva ndabuda and I then returned back to my apartment uko kwandinorogerwa nemurume. Saka ndakabva ndatongovavenga ndikati Gules ndaike ndichifungidzira kuti maybe ivo vainge vachazondigamuchira, because neniwo ndakatonyeperwa nemurume and 2 babies down the line. What did she want me to do? Vaida kuti ndoenda nonotambura nevana apa baba vacho vari a-millionaire. Saka ndakabva ndakutongoti ndezvekwavo, murume uyu ndewedu tose. Mukomana Ashi then takazotanga kunetsana tichitukana, vaiti kana murume akasauya kwavo vaibva vandifonera vachinditi uri bishu, iniwo ndichivapindura, but I tried to respect here. Zvino Gules vakazorwara, vakangotanga kurwara ndokubva vazonzi vainge vaine colon cancer, nanhasi uno vanorwara zvisingaite zvekutoti kana mabasa epamba havachatombokwanisa kuzviitira. Ndo pandakabva ndazonzi ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizogara nevana vavo. Saka you can just imagine kuti vana ava pavakazoya kumba kwangu, then vana ava vakatouya vaine attitude iya ekuti mukadzi uyu ihure rababa vedu, because I just saw kuti the disrespect that the kids had. Kubva pavaka buruka motikari yadhidhi vavo ndikabva ndavati kids, can you please unpack your bags from the car so that I can show you your rooms. Mukoma vakabva vandipindura imwe rough, then vakabva vazoenda, then they started watching TV. Mabegi iwayo mukoma akagara mumotikari for 3 good days, because this was the other car that we do not regularly use. Saka ipapo maida kuti ndinge ndichiita sei? Vana ava ndikati havandizivi zvakanaka. Kati baba vacho pavainge vasi ndokubva vatanga kutaura zvavainge vachinzwa kuda, izvo zvavaipota vachinzwa amai vavo vachitaura pamusoro pangu. Ndikabva ndati nhasi ndinemi. Zvandakaita mukomana Ashi ndezvekuti ndakangovadana mubedroom mangu ndokubva ndakiya door, ndakabva ndatora mabelts ababa vavo umwe neumwe, ndakamupa belt rake ndokubva ndavasunga. Mwana ndainge ndakaita wekusunga nebelt maoko zvekare nemakumbo, ndokubva ndati 1 by 1 rarai pafloor. Ndakavarikita vana zvekuti nanhasi uno havatombondijairiri, vanotoziva kutoti inini kana pari panhau dzekurova ndinoita kubuda iri ngozi chaiyo. Kana ndada kurova munhu ndinoita sekunge ndinotosvikirwa, and this has brought peace in my home. Vana ava vaitoda kutonditonga mumba mangu, ndoma vainge vachida kunditonga. Saka ndinongoti kune avo vanoda kujaja mastep mom, you need to know kuti being a step mom, it is not easy. Most of the times vana ava vanotobva kuna amai vavo vatori nezvemakarekta zvavo zvinenge zvakadhakwa. Like mwana akangoramba ongonzwa achinzwa amai vake vachikuti uri hure, uri hure. Just imagine mwana iyeye kuti ukazotanga kugara naye naiyewo haatombokurespect. Unlike kana uri mukadzi ukapinda mumarriage une vana vako, vana ivavo they would always respect your husband. You need to ask why. It is because iwewe ndio unenge uchipa vana vako discipline. Saka murume kana agara aine vana vake, hapana zuva raanombogara nevana vake pasi achivapa discipline. So that is why we need to discipline these kids kuti vazive kuti yes, I am your mother, but at the same time, I am not your mother. So, vana ava vanenge vachifanira kuziva kuti zvinenge zvakaitika pakati pangu naamai vavo, it is none of their business. Ivo vana, they need to know their place as kids. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu vachipopota voice note ravakanditumidzira. Asi ngativabatsirei, ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava comment section. Hey, pakaipa.